Nevanji, saka tiri kuti pakati pemazuva, regai ndiimbe ndichiti, iye Gabriela anenge achitiko ngirozi dzose muna baba Johani, Manuero muna Johani, Erija Greb Joshua muna Johani, vese vari muna Johani, saka tiri kuti pakati pemazuva evanhu okunamata, itai zvenyu zvose. Baba se asingaona asakamirira kuzotonga kunyarara zvake tenzi kunyarara se asingaoni akamirira kuzotonga akamirira kuzotonga kunyarara zvake tenzi kunyarara Seyazingaone akamirira kuzotunga akamirira kuzotunga Amen. Saka vanhu namatai muchiziya kuti Jesu ari kuuya kuzotunga nyika ino ari kuuya kuzotunga akapfupwa nesimba remagamba achauya kuzotunga neropa idadai zvenyu madzibaba dadai zvenyu madzimai Asi kuri kuuya nhamo huru kudenga yamunoti nhamo pasi pano haisi nhamo nhamo muchaiona kana mafa madzibaba yamuri kuti rugare harisi rugare rugare mucharuwana kana mafa vamuri kuti mwari haazi mwari mwari muchamuona kana mafa saka tiri kuti pasi pano daidai zvenyu nenyama dzenyu asi dzichaora dzichadada sehuwa pasi pano gadzanai gadzanai rugaro pakati pekunamata mumasangano Baba ari kuti bisanai muzvigaro zvehova munamate mufe muchimuka ngirosi mhende kudenga dananai sengirosi asi muri mumbiri yake mambo musadanane zvekuti baba vane mara havana muchisarudzana zvino mukuuya kwomutonga asarure anongotonga nezvawakaita vanhu muchatongwa nezvamakanzwa zvakataurwa namutumwa ngazvidzoserwe vabvisa zvamutumwa torei zvamutumwa mudzosere mubvisa dzenyu nhema dzamuri kupurizira muchidzisira zuva tiri kuti zuva richatonga zvarakaona Saka ndiri kuti muzuva nyenyedzi irimo mumwedzi munyenyedzi zvedzinenge dzichiona saka itai zvenyu madzibaba saka tinotenda mukunge vanhu vateera zvamutumwa vagara muzvido zvamwari baba komborerwa ine kusingaperi ndinotenda haleluya amen ndonzi madzibaba ambrose ndozita rangu chairo rokunamatisa risina mamwe mazita anozotumidzwa tumidzwa izita rimwe chete iro rekuzvarwa narwo izita rimwe chete rekuti vanhu vanozopanana mazita nemazita ndizvozvo Vamwe vanopanana mazita nekuda kwekuti vanenge vamboonekwa kunzi vane mari saka vanongosvedzwa pedyo tiri kuti izvozvo zvose zvimukuzvita zvisina ngirozi mukati zvakafa saka tinotenda pasi pano vanhu mukunamata haleluya amen